gore rinera kuti gore rinopisa and hazvitomborina kumira zvakanaka situation yatiri kunzwa panapa. Ndiri kutambira news dziri kundisiririsa iko zvinezvi. Nyaya yandiri kunzwa pari kunzi Themba Mliswa haasi kuwanika, haasi kubatika, hamene kuti chii chiri kunyatsoitikawo. Ndambotraya kutaurawo nevamwe vanhu vanenge vari close naye and hamene zvazviri kungoitawo. So even myself I tried to reach out to him, kutraya kumufonera, but time yandatraya kunge ndichimubata yenga isiri kuita. Maybe it's because of tinenge tada kushandisa kamani kirikini yedu inenge iri international number kuti unotaura naye kuti inonopinda phone kuZimbabwe, or maybe he is not in Zimbabwe currently. I don't know wherever he is right now, but I even try by all means my level best kuti ndinge ndichitase ndichinzwa kuti ari kupi. So but zvichazoitika apa ndechekuti by the time yatiri kuningana nemizve, so it's past 5, munofanira kucheka time zvakanyanyisa. Maybe time anozobudikirawo pamwe anenge aita zvaari kuita, but mazuva akaita saaya kwakunzwa kuti munhu haasi kubatika, it's something chekuti unokurumidza kunyanyisa kuita worried. So ndanga ndichitorawo because inini reason ita kuti ndizotanga kuti saka bigedza timbonzwawo because tidaro toshandisa mukana chitombomudedzawo panapa, totombotaurawo naye kuti zvakamira sei uko sabhuku since nguva yanga yamboita sei, yanga yamboreba kubva patakamboita last interview yedu. It's been 2 years now. So from there andazobvira ndazombowana chance futi yekuti ndinge ndichinikirana naye because panga pasina nyaya nemusoro yekuti tenge tichida kuzotaura naye, but we'll be talking about that later. Tichazoona zvakamira sei, but I'm sure and I'm very positive about it kuti achange achichase achibatikira. Zvinhu zvikuru zviringotyisa vanhu vachiri pakuchema matema danda obva wanzwa kuti umwe munhu haasi kubatika. It's something zvokuti zvinongonetesa nyaya dzacho. But without wasting much of your time, rekedza kuti vatakopinda pane nyaya iri panapa. Since today is Tuesday, this is the day rekuti Cape 3 yasati apedza kuvoterwa. And I know a lot of you guys manga maitaka kuzvikangano. Yes, ma MP vakapedza, but iko zvine zvichava kuma Senate. So the Senate will deliberately on the Constitutional Amendment Bill number 3. Then the Senate will vote on the bill to pass and become law. It needs a 2/3 majority, at least 54 out of 80 senators. Do vachange vachitarisirwa kunzi kuti chipase chinhu chiite se chinenge chinobalanza. At least 54 senators vachange vachiita se panenge pakuvhotwa kwazvinenge zvichiitwa. Ameno kuti zvichanopera seiwo ikoko kuparliament, but it's something chekuti ndangoona kuti is very important tigare tangoonesana because ndozoti vanhu vakawanda nyaya dzacho dzinodzoka dzovajamba. Ndichibva ipapo rekedza tipinde pane nyaya iri kunetsa, nyaya yekuBotswana. Former president weBotswana anonzi Ian Khama akapinda nyaya yekupopotera nyaya yeCape 3 yekuti mapresident anoda kunyanya kugarisa vari pasimba, vari papower, vari kuita sei, zvakashata, zvakazodaiso, zvakazodidi. So Ian Khama ndobva ataura paragraph rake and vanhu vakawanda vakaitenga nyaya yacho vakafara nezvakataurwa naIan Khama. But ndiri kuona kuti vanhu veZANU-PF they are not happy. Even Mnangagwa's government is not happy, including his permanent secretary of information. Haasi kufara nezvo zvezvi. Atogara atopindura Niki akatotaura kuti who really cares about the opinions of some washed up. He has been seeking relevance as a remedy to self-inflicted loneliness. Musatidena ndo nyaya yabva atotanga kutopindura. I don't know kuti anenge achitemba chii, but panyaya yacho iyoyo ndaona George Charamba azoipindira futi nyaya yacho iyoyo anga kunoitenga, but George Charamba azodeletiswa post nevakomana veintelligence because unongowa kunzi iwewe wakutaura uchitanga uri kutaura on behalf of Mnangagwa because iwewe manje zvazoneza nje kuti iwewe you are president spokesperson. Saka once you insult someone or once you comment rubbish about someone else, zvinobva zvaita kuti iwewe uri kutumwa kuti utese utaure nyaya idzodzo. Saka George Charamba abva adzikamiswa, bhora pasi, basiya nazvo. But since tatosvika pana George Charamba tatigedza tangobatisana. George Charamba ane nyaya dzake dziri kunzi zvone, ari kunzi ndiye according to majaira panapa. Majaira ari kuti George Charamba ndiye next after matema danda. Ari kutotaura kuti those who love and believe in Jamwanda pray for him. Where red poison didn't find a way, another assassin will.
They will blame it on his chronic condition, which is very unfortunate for them to do that. Since ED took over, Charamba is pretended as if he is loved by the ED cabal. Saka uyu pakamipira zvinoda kuti akinge achigara achinhingirikina achizifambirawo nyaya dzacho time ichiripo, because guys, this is not right. Zvinogona kungoitika nepamwe, unogona kungodzwa hondo nemurwere wopfungwa ukamuignora, mangwana ukazobunga wakunyara like zvatazoita pana matemadanda. A lot of guys were complaining kuti saka iwe saka nyaya matemadanda yamutotaura is that serious, zviri kuzomboita sei? Because matemadanda, these guys, they never loved matemadanda. They never. Vakatori vanhu vavo vanenge vachitodawo matemadanda. Reason yekuti asadiwe nyaya yekuti because of his loud mouth, anga ari munhu aitaurisa. Matemadanda angatone the way aitoita zvinhu zvake chiovheti chaiyo nekuti vanenge vachiziva kuti vakabva kure. Ndakazodai so ndakadai, like even ukatotarisa mune tsamba yazonyorwa yacho ichibatwa mumaoko yako Mnangagwa, vanga vari kutotaura kuti matemadanda aitotakura zvombo muhondo achitotransporta zvombo zvaida kutoshandiswa. So that role itself is not an easy role. Nekuti vazhinji ukatonaonga kutodriva rori nguva yehondo unga wato well equipped kudhara ka. Vazhinji vanga vatori mabalance panguva yehondo, vangangorwa nokuti anongobva uko, vamwe vatotiza kuzvikoro but ndakuda kuenda kuhondo ozotanga kudzidziswa zvinhu one by one achita sei. But imagine this man anga atokura zvekutosvika pakutoti akutorova rori rine zvombo, idhiri rekuti raitotyisa, because iwe ukazobatwa uchitransporta zvombo, even up to now, try it, drive zvombo one kuti zvinonhigina. So after everything, after the efforts that had chiito, because my sources were telling me that these guys, they were not even comfortable kuti vamuite a national hero, but vazongoenda one pamwe vazongo zvipira, so vamudeclare kuti Matemadanda is a national hero, which is a good thing. Nyende imwe nyaya yange iri kutaurikawo nyaya yemakuva eukoko, ndandaona kuti vamwe vanhu vanga kuda kuedza kuda kunorasa nyaya, because someone were like, iwe nyaya yekutaura iyo yekuti ma-streets panofanira kuwana ma-road, even kana ma-airport panofanira kuwanirwawo somewhere panoiswawo zita rake oponzi chakati Matemadanda as a way of remembering him. Zvikanzi neumwe hazvina basa because hazvina zvazvinobatsira palive yemazimbabweans, kurarama kwemazimbabweans everyday. Hazvisi zvinhu zvese zvinofanira kunzi zvinobatsira munhu everyday pakudya. Don't even think with that small kuti chinhu chese chingori kuitwa kuti chidyiwe, because mazita acho akatomboiswa mastreet wall ari kudyiwa here? Hapana kana ene zita riri kudyiwa. But zvinhu zvakaita sezvizvi zvinoda vanhu vanotaka kunzwisisa. That's why uchonoti panozotaurwa nyaya dzepolitics idzi unozonzwa pakunzi zvoto zvine mazera, because one thing uchazoenda pane kuti kana meeting ezvinhu zvakaita seizvozvo wobva watanga kuti hazvina hupfu hwazvinounza munyika zhinji, unobva wanzi right ava ndanagudza mudungwa wanzi nanugare patable inei. So patinei tichikudza izvinhu just in case, because I understand kuti your kids will be watching, your kids are will be inspired at the end of the day. Even yourself you will be inspired next time hatizive kuti uchange uri ani and pamwe ndiwo uchange wa president wachi. Kune zvinhu izvozvo zviri very important kuti unge uchizviziva kuti chengetedza malegacies evanhu. It's a legacy kutongonzi Robert Mugabe Road, Robert Mugabe Airport, it's a legacy on its own. You understand? If you go to Namibia, I've been there before, not only there's a Robert Mugabe street there, and I was asking kuti kune mamwe ma presidents kuti vakaiswa mazita avo ma streets emuZimbabwe, but kunyika dzavo hakuna ma Zimbabwe names akaiswa ma streets ikoko. Zviri fair here? Vakakonyanya contribute chipa Zimbabwe kuti ivo ndo vano recognized kunoko. So it's something chekuti we'll be talking about it, but while ndiri ipapo ndiri kuona lawyer achamisa Tabano Mpofu ari kutaura nyaya iyo yema war veterans iyo achiti hakumanaka mabatira muri kuita vanhu ava haasi right, because ari kuti under Mugabe war veterans were brutalized, harassed with arrests, tear gas and state violence for demanding 3 meals a day. Under Mnangagwa, they are being humiliated in a different way by Zvigananda, who are flaunting wealth to promote values and interests completely detached from what the liberation struggle stood for. In the meantime, they are consigned to a liberation style uniform. This is the betrayal of the revolutionary promise. The same people who fought for Zimbabwe are now expected to watch as the nation is auctioned to the highest bidder. My question is simple. Zimbabwe yenyu ichauya rini? Matemadanda is today dead.
may his family be comforted, people die in different ways. Atopedza zvake but atotaura in parables ipapa kuti akomana boy rakomana vanhu vacho makungowaningirikana. Even though guys we know kuti even Mnangagwa is not in power to please Zimbabwean people, we know that it's something that is not new and it's something chekuti atingamboswere tichiti toda kuti tizogara pasi tizobvunzana kuti saka munomuonawo sei papape ari kuita zvinhu zvinodiwa nevanhu here. We know kuti haasi kudiwa nevanhu but pane zvimwe zvinhu guys zvokuti vanhu vacho vemunenge makabvaona kumashure vemunenge muchiti ndo backbone yenyu background. Do you know kuti dai pasina mawo veterans it was going to be very difficult kutonzi Mugabe wacho abva because chakatoita kuti vatogara pasi vatozonodai so vanhu vekuti vanga vatodairirana vese madhara akabva kuhondo vese veve nana Chiwenga vakagara pasi vakanyatsowirirana idea kuti aiwa idea yedu inoshanda ngatichiita toita sei toita nearmy yedu kuti zvinhu zvinge zvichiita zvichifamba vavazodedzera zvavo it's called Operation Restore Legacy but chitarisai kwanga kwabva nechinhu. It was not that easy guys, so I don't think kuti zvinhu zvakanaka zvine zvichiitika but now I have a beautiful story yandiri kunzwa panapa kuti zvoni mwana waMnangagwa Collins ari kutanga kurenovate maflats ekuMbare, which is a good thing. I love that spirit kuti at least everywhere pakarenovatwa. I've been to Matapi before. Kuna vanhu vakawanda munoona zvinzwisisa because munenge musina basa nazvo. I've been there before. Vanhu vacho varitori koko vazhinji vatori Matapi. If you ask zvakanaka uchatonzwa kuti vazhinji vacho vamwe vacho ndo vangatori mawo veterans ivavo. Vana vemawo veterans nemawo veterans vacho vazhinji vanga vatori imomo mumaflats Mbaremo. It's not just an ordinary place. But Matapi inzvimbo yekuti yakapihwa vanhu zvimwe zvinhu zvango it's okay hatingataura edu zvekuti vakazopiwa vanhu aita sei but tungoti it's a good thing kuti chinhu chinonzi chaita sei charenovatwa. Chinhu chatisingazodi ndechekuti vozoenda ikoko vorenovata votanga kuda kuzomaita take over vakuda kumatora ndo chete tisingade because pane zvinhu zvinotinetsa futi zvekuti munotanga kuudzwa kunzi ninga ari kudaiso ari kuuya kumaflats ari kurenovata ari kudaiso munhu ari kutotanga kutonomatenga zvake nebackdoor potanga kuzonzi ndepake then the next generation kana kuti pambera makangano after 10 to 15 years mapedza kuisirwa maswimming pool everything matoisirwa kana tight security right pavharwa paita se munotanga kungounzwa kuti makutobhadhara rent kune munhu. It's something that we know kuti these guys they are capable of doing that but if this is happening out of charity or out of love kungoto let me do this for the community or to create or to make a good name in the society tinoombera maoko. It's something chekuti chinodiwa kuti chirambe chakadaro even though vana vazhinji vemapoliticians mari dzavo like zvaitika kuna vana vaMugabe imari dzekuti dzaingotorwa dzingonoimwa doro tumbanje vamwe vacho vangori kudai padiki havadziki vanongori pamusoro pamahure every day but kana pachinge pakuitwa something like this at least tinombowawo pekutangira. Muri Zimbabwe ndoda kutendai kubatikira pachivhidhivhidhi chino ichi chikuti tirambe tichingonzwa nyaya. Ndichazodzoka ndichizoonesana nemi kuti zvinhu zvichange zvazofamba sei but for now I'm so excited pane zvinhu zviri kuitika izvi. So Chapukati is already in action. Chapukati I don't know kana Chapukati chikasazonopwaturwa but I know the plan and I'm going to let you know guys kuti zvazosvika papi kana plan yaChapukati kana chazoponjeswa. I will be here telling you kuti Chapukati chadakwira papi. This time around I'm not going to hide kana kuti ndozoona kuti ameno zvavari kuita ikoko kana kuti ndobva ndangozviignore. No ndichakuudzai kuti skill racho rinenge raningina papi. For now hatikwanise kuzobuda tichitaura nyaya dzacho. Ndamboona umwe achitanzi kana muchida kutaura nyaya dzeChapukati chamukomana ucho ari kutaura munofanira kubuda muchitaura kuti zvoni Chapukati ichochi chacho ari kuronga kuita sei. That's bullshit. Like come on now, how can we do that? Iwo unonyatsoziva vanhu venhingiriki navo kuti ukanziura udzawo nezanu kuti ndiri kuronga zvakati mangwana vanomuka vagara ipapo ukatoti ndoda kuti rally pakadai kana paground apo mangwana chazoenda rally yangu mangwana panomuka vachitambirwa bhora wogotoshamisa kuti iwe mazuva ano atotamba bhora ende mazuva ano akasimba kudai abva kupa kutamba bhora so you don't expect kuti munzwa kuti pane zvinenge zvida kuitika but there's a reason why muchinzwa kuti
something zvatotanga takudauningina pane tsoro inenge yatogowa kudhara vagara pasi vaonera okay kwapa tikapinda this loophole tikadai so inobudirira here tsoro dzorongwa inobuda kana kuti haibude ndomaitirira zvine zvichingoita. But for now rekedza tigumire panapa, tichasangana mune zvikamu zvinotevera tichizoonesana nekuudzana kuti zvii zvichange zvaitika.